Tinokukwazisai muri Zimbabwe. Tiri kunzvimbo yeDomboshava day number 2. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Siyalibingelela muri Zimbabwe, sihlangana njalo sisemuzini weDomboshava ilanga LS2 elamigama ngoThando class. Ndofunga semazira muneta muri Zimbabwe kana tichibata nhau dzakadai so hadzizongoti one day zoepera. Aiwa, tinoita mbichana kusvika tasvika chaipo pamwongo wenyaya. Muri Zimbabwe nthemba liyakwazi kulabanye abakuzwisisa ukuthi nxa sisenza indaba ezinje asondaba zokuthi one day libuya sokuhle kuyenzakala one day, no, kuyenzwa kuhamba stage by stage tinosvika chete. Ndofunga nhau hombe yanga ichinyanya yaita kuti tinonoke kuuya inyaya yekuti tingati chekutanga vazhinji vanobatsira mwedzi unoyu vanoti havakwanise kunge vachibatsira. Ndo imwe nhau yakaita kuti tinonoke, uyezve vacho vatinoti ngavauya vazobatsira vanotora nguva vachimbopiwa kakumakope kuti voenda here kunau iyi kana kuti kwete. Enye indaba muri Zimbabwe enza ukuthi sibe ngani siyaphuza ukubuya lo abantu abancedayo ukuthi khathi sinjombana abaningi likwazi isintu sethu ukuthi uNovember abantu bephumule phela bengasebenza, abantu abasebenza ngesintu. And enye indaba ngeyokuthi endabeni ezinja isondaba yokuthi umuntu uphonga usukuma namhlu siyafika kodwa baqala bebone phela becelele emadlozini abo ukuthi hayi bengayokusukumisa yini, bengayokubamba yini umsebenzi. Imwe nhau zvakare yakaoma panhau yatiri kuita ino ndiyo nhau yekuti SEKURU havana hatina kuvaburitsa hedu pakamera, off camera vakataura kuti ivo ndivo nyoka. Vakabatana vari pamwe chete nenyoka. Saka zvichireva kuti kubatwa kwayo zvinogona kureva kudonha kwaSEKURU. Ndo imwe nhau zvakare yatanga tiri kuedza kuona kuti ndiani angabatsire pasingazoitike zvinhu zvakadaro. Pasingazoitike noizi. Muri Zimbabwe enye indaba ngeyokuthi likhangela indaba enje nthemba liyakwazi ukuthi abaningi babuyile besithi kule nyoka enkalakatha, kodwa indaba esiyibonile la indaba ayikhulumileyo ikhulu njombana yena engali ukhulumile ukuthi yena lenyoka babambene so ngumuntu munye. So ebantwini abancedisayo lathi besizama ukuthi sicinge umuntu ongalungisa indaba leyi ngokuthula, ngoba ukubulala inyoka yikubulala ukhulu. So kufuneka indlela engani iqondile ihlelekile engela kugijima okuzophambanisa phambili. Naizvozvo tinokwira makomo. Kukwira gomo upoterera another level. Haungoti unotenderera. Naizvozvo muri Zimbabwe regedzai tikupei chirongwa chezuva ranhasi tione kuti muchembere watauya nawo vanozvifambisa sei, asi kamoyoka kuti ndivo vaya gogo vekwaMurehwa kunonzi kuchi kumuchinjike. Vakati ndiri kubuda pakamera, asi chandoda kukuzivisai ndechekuti moto vakamisa kumuchinjika hakuchisina. Ndivo zvakare gogo vatakaenda nawo kumhondorongezi kwemoto zvakare waipfuta uya. Nanhasi ripoti hatisati hedu tadzokera ikoko, but vekumhondorongezi vanotaura kuti hakuchina moto. Moto makaenda nawo vachele. Muri Zimbabwe namhlanje sibuye lathi lo gogo oncedisayo esingafuna ukulazisa khona ukuthi ugogo esibuye laye nguye lwana ugogo esake sihamba laye koMurehwa emchinjike ngalo ade kubhebha khona umlilo usala ukucicha sokuncediswe ngabantu abaningi njengokwenzakala emsami. Nguye ugogo sizoxolisa ngoba nguye wathi kafuna ukuphuma kukamera. Nguye njalo ugogo wancedisayo futhi ngale emhondorongezi bathi hayi umlilo lahamba lawo asila ngitsho ma problems okwamanje. Asiriwo mabasa vakaita chete akawanda. Dai vanhu vaibvuma kuuya vachipota vachipa matestimony. Vabatsira vanhu vakawandisa, vabatsira misha yakawandisa, matambudziko achipera. Asi ndinozwa hangu veruzhinji patambukanda paFacebook vanenge vachitongotarisira kuti gogo vachisvika vakutobata zinyoka riya rakutomonywa. Asika chinofana unzwisisa nevanhu ndechekuti pavakanoromba nyoka havana kutanga kuya naro razi nyoka.
vakatopiwo stage by stage kakakaitwa kamushonga svika futi kuchipatara usvika uchinonzi injection hongo mhuri yezimbabwe ndicho chirongwa chatinacho senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kudrumas media. Drewmas media taking you to another level. Nhasi tiri pane rimwe level, ticharamba chikupai malevels ese kusvika tasvika kusvika mati eke. Drewmas media inakwira magomo. Drewmas media inakwira gomo. Drewmas media inakwira magomo. Drewmas media inakwira gomo. Aiva vachumba vanakwira magomo. Aiva vachumba vanakwira magomo. Drewmas media yakwira gomo. Tinokumbira tsoka dzemunhu wese, munhu anonokora rudyi neruboshwe, munhu wese waisa tsoka dzake pamucheka unotanga wechivanhu, tozoti mucheka wechenuru white. Vana baba ndo vachatanga kudaro, kana machira auya vana baba vemusha ndo vachatanga kuita saizvozvo, kozoti mwana umwe nomumwe motevera sekudaro moisa mega ivhu renyu. Tichakumbira mwana mukomana atore matombo akakomberedza musha po 1 2 3 4 kuti po chipiri 3 4 nepakati pemusha uno matombo 4 ne1 rechishanu kuita 5 remusha pakati pemusha. Kuti makona ka 1 2 3 4 akakomba musha uno ne 1 rimwe chete pakati pemusha. Tinokukwazisai muri yeZimbabwe. Tiri kunzvimbo yeDomboshava, day number 2. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Siyalibingelela muli yeZimbabwe, sihlangana njalo sisemuzini weDomboshava ilanga LS2 elamigama ngoThando class. Ndofunga semazira muneta muri yeZimbabwe kana tichibata nhau dzakadai so hadzizongoti one day zoepera. Aiwa, tinoita mbichana kusvika tasvika chaipo pamwongo wenyaya. Muli yeZimbabwe nthemba liyakwazi kulabanye abakuzwisisayo ukuthi nxa sisenza indaba ezinje ayiso ndaba zokuthi one day libuya sokuhle kuyenzakala one day, no, kuyenzwa kuhamba stage by stage tinosvika chete. Ndofunga nhau hombe yanga ichinyanya yaita kuti tinonoke kuuya inyaya yekuti tingati chekutanga vazhinji vanobatsira mwedzi unoyu vanoti havakwanise kunge vachibatsira, ndo imwe nhau yakaita kuti tinonoke. Uyezve vacho vatinoti ngavauya vazobatsira vanotora nguva vachimbopiwa kakumakope kuti voenda here kunhau iyi kana kuti kwete. Enye indaba muli yeZimbabwe enza ukuthi sibe ngani siyaphuza ukubuya lo abantu abancedayo ukuthi khathi sinjombana abaningi likwazi isintu sethu ukuthi uNovember abantu bephumule phela bengasebenza, abantu abasebenza ngesintu. And enye indaba ngeyokuthi endabeni ezinje ayisondaba yokuthi umuntu ubhonga usukuma namhlu siyafika, kodwa baqala bebone phela becelele emadlozini abo ukuthi hayi bengayokusukumisa yini, bengayokubamba yini umsebenzi. Imwe nhau zvakare yakaoma panhau yatiri kuita ino ndiyo nhau yekuti SEKURU havana hatina kuvaburitsa hedu pakamera, off camera vakataura kuti ivo ndivo nyoka. Vakabatana vari pamwe chete nenyoka. Saka zvichireva kuti kubatwa kwayo zvinogona kureva kudonha kwaSEKURU. Ndo imwe nhau zvakare yatanga tiri kuedza kuona kuti ndiani angabatsire pasingazoitike zvinhu zvakadaro. Pasingazoitike noizi. Muli yeZimbabwe enye indaba ngeyokuthi likhangela indaba enje nthemba liyakwazi ukuthi abaningi babuyile besithi kule nyoka enkalakatha, kodwa
indaba esiyibonile la indaba ayikhulumileyo ukhulu njombana yena engali ukhulumile ukuthi yena lenyoka babambene so ngumuntu munye so ebantwini abancedisayo lathi besizama ukuthi sicinge umuntu ongalungisa indaba leyi ngokuthula ngoba ukubulala inyoka yikubulala ukhulu so kufuneka indlela engani iqondile ihlelekile engela kugijima okuzophambanisa phambili na izvozvo tinokwira makomo kukwira gomo upoterera another level haungoti unotenderera naizvozvo muri yeZimbabwe rekedzai tikupei chirongwa chezuva ranhasi tione kuti muchemberi watauya nawo vanozvifambisa sei asi kamoyoka kuti ndivo vaya gogo vekwamurewa kunonzi kuchi kumuchinjike vakati nandidi kubuda pakamera asi chandoda kukuzivisa ndechekuti moto vakamisa kumuchinjika hakuchisina ndivo zvakare gogo vatakaenda nawo kumhondorongezi kwemoto zvakare waipfuta uya nanhasi ripoti hatisati hedu tadzokera ikoko but vekumhondorongezi vanotaura kuti hakuchina moto makaenda nawo vachele muleZimbabwe namhlanje sibuye lathi lo gogo oncedisayo esingafuna ukulazisa khona ukuthi ugogo esibuye laye nguye lwana ugogo esake sahamba laye komurewa emchinjike ngaloko ade kubhebha khona umlilo usala ukucicha sokuncediswe ngabantu abaningi njengokwenzakala emsami nguye ugogo sizoxolisa ngoba nguye wathi kafuna ukuphuma kukamera nguye njalo ugogo wancedisayo futhi ngale emhondorongezi bathi hayi umlilo lahamba lawo asila ngitsho ma problems okwamanje asiriwo mabasa vakaita chete akawanda dai vanhu vaibvuma kuuya vachipota vachipa matestimony vabatsira vanhu vakawandisa vabatsira misha yakawandisa matambudziko achipera asi ndinozva hangu veruzhinji patambokanda paFacebook vanenge vachitongotarisira kuti gogo vachisvika vakutobata zinyoka riya rakutomonywa asi chinofanira kunzwisisa nevanhu ndechekuti pavakanoromba nyoka havana kutanga kuya naro razinyoka vakatopiwa stage by stage kakaita kamushonga svika futi kuchipatara usvika uchinonzi injection hongo muri yeZimbabwe ndicho chirongwa chatinacho senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Nhasi tiri pane rimwe level ticharamba chikupai malevels ese kusvika tasvika kusvika mati eke miriro yekuti pagwarare upenyu ipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekuti pogwara iri inotipa isu gwara reupenyu ndipo patinowana vana sekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho ndiwo akatipa handiti maisa ivhu apa ana baba ndinoramba ndichikutungamidzai umwe neumwe ari kuziva paisa ivhu rake toda kuti muchere mvura yamunochera mega nemaoko enyu emunomusha tiri kuda mvura yavanochera vega nemaoko avo umwe neumwe yake mugodhi uri munomusha vabatsiri ava vatipa vabatsiri tigove nedzidziso uyai ana baba sumukai netsoka dzenyu mutore ivhu mukuru ndimi paivhu ramaisa mega nemaoko enyu torai kudai muridzorere moridzorera moita rekupupurudza
makasumuka makamira kudai mwamatanga kuri dzorera ipapo pamaritora ndinokumbira mugare pamberi pejira ipapo pamuri pane jira ongo baba vanotevera torai ivhu mupupurutse tambanudzai maoko enyu tinokumbirawo fembo haisi nhau yekuputa fodya inhau yekutora fodya tichikumbirira vana baba venyu vari kutungamira misha vakagara kudai hatisi kuziva ina handisati ndaona dambudziko hombe randingandotanga kutsanangura ndinotanga ndaritsanangura tese takumbirira kumudzime yenyu yemusha menyu vana baba venyu ndo vanokutungamirai kana dambudziko riri kuitwa nemi ndimi mwana wemunomusha toona kuti rakatangwa nani kana kuti riri kubva papi saka fembo hatisi kunzi fembai tiri kungoti tiri kukumbirira kudzinzara kwenyu tichiisa fodya basi hatisati taziva dambudziko ina handisati ndaziva dambudziko saka umwe nomwe anoisa fodya mukati meruboshwe haina chakaipa haina mushongama kukumbirira muvhurirwe matare asingada hamanikidzwi ba asi tiri kuda kuvhurirwa ngatikumbirire vana baba ndimi uri kunyanya kunzi mukumbirire musha wenyu chakunetsai ndochatinoda kuti chii chanetsa mhuri uye chii chakunetsai kuti vanhu vaungane kudai ndochatinoda kuti tironde mumatare kana muchikwanisa kufemba munofemba asi tiri kutanga tichikumbirira kumutupo wekwamazvimbakwa kudzinzare kwenyu amubuditse mazwi muri kutaurira mukati mehana dzenyu hatidi mazwi ba vasina kutambira fembo nongedzerai pamuri ipapo makanongedzera mumusha muno ndokumbira mudai vana baba mupukutire fodya yenyu basi nongedzerai mativi mana mapedza kunodaro mativi mana musonongedzera mumusha muno mativi mana ese nongedzerei kanokwana ka10 manongedzera kekutanga nongedzerai kusvikira tati 10 batai hana dzenyu katatu batai hana dzenyu katatu ndokumbira vanhu vose vabate hana dzavo katatu koga shumba muri kure mambofamba muchivanhu here kana kumapostori kumaprofita hamuna kufamba
azvina musha. Kana ndichiti mambofamba muchivanhu kana mumaprofita, kunewo vanhu vauyawo here mumusha menyu sekuuya kwandaitawo pano? Kune mapostora akauya zvondapfuure nevechivanhu wechivanhu akangoya haana kuita basa. Hapana chaakaita. Haana kana chaakabata. Hapana, tangotaurirana. Saka kutaurirana kwaaida pfuma yaaida isusu tandisima. Hazvina kuipa. Ana baba, munonditendera kuti mutore ivhu renyu movha maaisa mukati memaoko enyu nekukurumidza. Zviri kuita abi yenyu. Ewo. Kana muchinditendera ndiri kuti ndimi mukoma wekutanga, ndiri kukumbira musumuke netsoka dzenyu ndikutumei. Sumukai munin'ina wa bambo. Ini ndicharamba ndakangogara pandiri pano. Ndoda kuti muperekedze munin'ina wenyu, munditorero. Anditi ndikadai ndiri kuti hari, kune mbiya, kune ndiro dzemuti, andi munodziziva. Ndiri kudawo kuti muperekedze hama yenyu. Ndiani tati mukoma nemunin'ina naye? Muimba yamuno kutsikobe kwenyu munoisira muimba yenyu naika. Ndiri kukumbira kuti ndiwane chinhu chakatandavara. Ini ndikati ndine ndiro yemuti, ndine mbiya, ndine hari. Ndiri kudawo mucherechedzo wechakadaro kwamuri. Ndati ini ndine mucherechedzo wemuti, wembiya, wehari mukati memba yani kana mukati memusha wangu. Ndiri kudawo chinhu chine mucherechedzo wakadaro. Ingave dish risirire ahongu zvichibuda mamuri. Zvanzi muperekedze. Amuna here inenge ndiro. Ndora ndiri kuda kuti muperekedze munin'ina wenyu. Kana ndikazoti munin'ina wenyu akuperekedzei, achakuperekedzei. Tiri kumbotanga kuita matare ekuti ndiri kuda, ini ndati ndiri wechivanhu. Ndine ndiro yemuti, ndine hari, ndine mbiya zvandinoshandisa mukurapa. Ndinoda kuti ivo vanditorero chinhu chakatandava. Muchauna harangero. Tokumbira kakune mina mdzimire mabereka ana amtina. Mpururu kana mkanyayo. Mandibaya. Tokumbira gwara reupenyu. Idzidziso kune vanoterera kutoshora unozvivharira nzira idzi, nzira dzimwe chete. Anoda kuchitendero achida kuchiwanhu, tese tiri vamwe chete. Uyewerere nje, uyewerere nje, uyewerere nje, uyewerere nje. Eho, siya rimwe rakadaro. Itaisa kudaro munin'ina wa baba. Garai sezvamanga makaita ndikudzidzisei. Shambai vekutanga, shambai. Chipai munin'ina wenyu ashambe. Iro ivhu renyu harina kubva kwandiri. Naika takutanga kuchitaura nawo dziri kubuda
muvhu nemvura yani yenyu. Muri kutora mvura baba muchidai movha mano pukuta hama yenyu munin'ina wenyu mukati memusana wake achakuitaiwo sekudaro sekutaura kwandiri kuita ndichakuudzai kuti sei nemhakaenda daro muchandipindura mumashure mekunge madaro. Uhongu panotangira musana kudai monodzika nemusana wake ndiri kuti gumai nyama yake. Baba, kuru ruoko ndo runoshanda. Fupukuta kumata kusumuka. Chingwaitai mvurai neruoko rwenyu zvidai. Pukuta musana wese. Eho. Munin'ina ngachiita sekudaro. Tempo. Eunde poshi bambo vekutanga ndimi bambo vekutanga mukoma we ava tichitaura ndichiti andikuchikidzirei andisi pakukumanikidzai kana kukushungurudzai kana kukuvhundudzai. Ndine uvava wanyereka mukati menyama yenyu, uvava wandati poshi tangai shamba mumwe wenyu iye akushambei. Uvava wandiri kutaura regai nditsanangure shona yamunonzwisisa mese ndichiti ndine hunye hunoitika mukati menyama yenyu ndikati munovaviwa muchinzi vhaku kukapisa kudai munonzi vhaku asi mukati memusana wenyu matare andinganokutsanangurirai mune zvamuri kuda kutarisira asi ndiri kutangira paposhi panyama yenyu ndichiti mune uvava hunoitika makavarairwa muri kunoti nyaku ndikati poshi piri tatu kuvakomana vari kuzviti vanakomana vemunomusha vachizviti ndivo vana venyu vane uvava. Ndine chiverenga kuti 1 2 chero pakati vamwe havana uvava asi mune uvava hunoitika hunye unonovava mukati memusana zviri kutangira pamuri imi poshi zvichinonandira uko asi ndiri kuti sei nemhaka yei ndidairei kwete kana kuti hongu ndiri kutaura uvava hunoitika kuvaviwa kwamusiri kunzwisisa munotora danda kana muti kana ndiri pedo kana ari pedo munoti daiwa ndikwenya mukati memusana wenyu. Makabvunzira here andisiishe makambobvunzira here kuti sei ndine uvava wandisiri kunzwisisa mukati memusana wenyu. Munongopiwa mvura yekugeza baba vechipiri bamunini ndizvonai pashona yedu tinenge tichinoti uvava uyu makambounzwawo here munounzwawo here itai ndinzwe pamwe vamwe havasi kunzwa. Mune hunye hwamunonzwa mukati memusana wenyu unonzwikwa nani kuvakomana handisi kuti ndikunongedzei kune vanonzwa kuvaviwa zvavasiri kunzwisisa hunye mukati memusana apo neapo munokwenya chii chinoinoitika osheya kuti ko chii pamwe zviri ngoitikawo hapana chakunanaira kana gonzo kana bete rafamba ndinongoda kuti ndidairwe nemumwe kana vaviri. Ndiri kutaura kuti munokwanisa kutora danda kana chimwe chinhu woita sei wototiregei ndikwenye mukati memusana ndoposhi zvandiri kunotsanangura ndichitaura mumatare menyu muri kundinzwa baba vekutanga. Matare ekutanga ndiwayo sei nemhaka yei ndikushandisa mvura dzenyu nevhu renyu ndichiti tangai ndimi mukoma wemunin'ina wenyu munin'ina ndimukoma wani hazvina mhosva muri kunzotsanangura kwangu chiri kudiwa isununguro zambuko rinobva kupi kumatare enyu kuti tingasunungurwa sei.
nongedzerai mese makanodai pakaradzikwa mutumbi mbereko yekwenyu vanova amai venyu. Kana muchinditendera makanongedzera kudaro mutumbi uyu ndinenge ndichinoti batai hana dzenyu kanokwana katanhatu. Amai vakabereka imi, amai vakabereka imbereko imwe chete. Saka tiri kutaura kuti nongedzerai zvakare kune mutumbi. Sei ndati nongedzerai kumbereko yekwenyu kuna amai vakakuberekai? Sei ndati munodaro? Ndiri kunoti mundidaire. Manzwa aya machira anditi nai ndine urongedzwa uri kunotangira pamunina kwete kuna imi mukoma. Ndiri kuti urongedzwa, ndikati urongedzwa hwemachira, ndikati sei nemakai dzikisai maoko enyu mundidaire matare angu. Handisi kuti mudaire zvamusiri kuziva. Ndiri kuti urongedzwa aya machira ataisa apa haasi angu ndenyu. Ndizvo ana bambo ichokwani. Ndiri kuti kunongedza kwamaita pakaradzikwa amai venyu kwavari bvuri ravo harina zororo. Makambonzwa here kuti mubvuri wavo hauna zororo unotenderera mukati menzvimbo ino? Makambozvinzwa here bambo vekutanga? Hamusati mambovarota here? Hamusati vauya kwamuri. Baba vechipiri hamusati mambovarota here? Hamusati mavarota. Kunyange mukati hamusati mavarota hazvina mhosva. Asi hondo ndo pandiri kuti ndo pari kutangira matare ipapo kwamanongedzera. Muri kunzwa kumbereko yekwenyu? Muri kundinzwa ana bambo? Asi nhasi unova kutaura kuti havavaroti vada kunzvenga. Ngavabude pachena tibatsirwe. Baba budai pachena. Bambo chiri kudiwa kuti musunungurwe imi nemhuri yenyu. Mune utenda huri mukati menyama yenyu uchada kunzi murapwe. Mukatondirambira handizive kuti mungada kuzoti kuda pamwe mune vachauya vachikurapaiwo ndoda kuti murapwe. Zviri kutsanangura mwanakomana wenyu kuti munombomutsanangurirawo dare iroro. Andipo pakuita naro enda ndine inazvo zvemumatare enyu. Ndine mhuri, ndasiya mhuri, ndine imba yangu chaizvo yekuti ndinenge ndichida kugara ndakatandavara ndichiona mhuri yangu. Ndinongosumuka mumatare enyu. Handina uripo wandamboti mundiripe kana 5 cents zvayo. Taurisai. Musatye kana kuvhunduka kana muchibvunzwa. Chiri kudiwa isununguro, kurapwa. Ndati mune utenda wandiri kutaura munounzwa mega panyama yenyu, kupera simba kutangira mukati memapendekete enyu. Ndidairei here kana kwete ambuya? Nese ndiri kureva mose. Chikuru chiri kuda kunoitwa mumatare mukanopikisana neni. Andipo pakuti ndikumanikidzei. Ndiri kuda kutonozororawo. Ndingadaiwo ndakazorora zvangu, imi makazororawo zvenyu. Asi ndiri kunokubvunzai mongodaira tibatsirane musunungurwe. Amai venyu makavarota here mukurarama kwavo nekuti ndiri kuti bvuri ravo riri kutenderera pamuri? Wanzi kuuya uya asi pekutanga mati hamusati mambovarota imi baba vekutanga.
kuwa kwazo ndaitowa shuwiro kwazo kuti ndivaone. Andipo pakuta hondo nenguva yatiri yematare kana kukuisirai mhiko mese muri vaviri. Mune mhosva imi mese muri vaviri. Munogona kunongedzera mumwe chete mese mune mhosva. Ndikuti mese mune mhosva munganongedzera mumwe chete mese mune mhosva kana mune nharo tangai kuti handina mhosva. Azvirambwika. Ndingarambe mhosva indakatadzira mai. Erai baba vepiri. Andipo pakuti ndikuchikidzirei kana kukuvhundutsirai kana kukushungurudzai ndipo pakunoti tironde matare tione zvinganobuda vanakomana vanasikana vasunungurwe muyambutswe muzarurirwe muvhurirwe asi hondo iripo takadai kuungana tikada kutotanga honda izvezvi rinovira pakuchemwa pano vanhu vakuti zvamboitika makuseni panotochemwa manheru ano pagotanga kuimbwa kuti hondo dzei dzatanga nekutanga kwatinoda kuita matare ari pano vanakomana asi madiki. Muri kunzwa kutsanangura kwangu zvikutangira pamuri imi muri vaviri vakomana ndimi vana baba handina vandiri kuti poshi handina vandiri kuti piri umwe nemumwe ane nyaya dzake. Kana muri kunzi mumwe chete ndiri kuti mese kutanga pana baba veposhi ndimi vakuru ndati mune nyaya dzenyu hondo dzenyu ndedzekuti maoko enyu matambanudzei makanodai ndine mushonga wakaipa wandiri kunoti poshi ndichinoti sei nemhakaye ndidairei kuti kwete yambuya ndobva ndati ehoi mosumuka munogara mumba menyu mamunoisa hope dzenyu. Mubvunzo wangu poshi ndati ndine mishonga wekutanga ndichitaura kwamuri imi baba pamaoko enyu. Handisi kuti mushonga wamakabata izvezvi mumaoko ndati muraramo yenyu ndine mushonga wandiri kuratidzwa mumaoko enyu ungave kuti mairapa here kana kuti mairapwa here asi uri mushonga kwete mapiritsi maamoxicillin kana maparaseti. Takataienda kunotsvaga mushonga wokutsvaga basa raki. Ndo pandiri kuti poshi nemi musanongedzere mumwe chete. Muri kundinzwa vakomana? Muri kunzwa tsanangura kwangu? Musati wana ane mhosva. Ndiri kuti poshi asi chiri kudiwa baba vekutanga ndiri kuti muri kuda kusunungurwa. Nhasi uno isununguro yandiri kungoda kuti mutsvagirwe mukati menyama yenyu mukati memutumbi wenyu nekuti ndikakusiyai muri kunonzi muparare. Ndo zvandiri kunoti sei nemhaka ndiri kuti poshi imimi vekutanga ndo vandiri kutanga baba vekutanga kuti ndine mushonga wandaona wakaipa wandati poshi mune mushonga wamakabata kwete kuti munawo mumba menyu izvezvi asi kune mushonga wamakabata muchinoshandisa uchibuda mukati mebhodhoro muchinoshandisa pamutumbi wenyu panyama yenyu. Mushonga wemaraki wataitsvagisa mabasa kudhara kwaione mabasa mahararo mutaitofamba gate to gate chimiro pagate paibasa kaitomuhungwawo mumagedhi imomo tichisenza nokuti pekutanga poshi mandirambira kuti amuna mushonga wamakabata. Aiwa ndakatsingamuziva kuti wekutsvaga basa mushonga taingoti ndiweraki. Aiwe mapiritsi amoxicillin kana paraseti kana muchiti ndaisaziva kuti mushonga. Aiwo mushonga. Hazvina mhosva tiri kuda sununguro nhai vanakomana nevanasikana chiri kudiwa isununguro. Andei pana baba vepiri poshi piri taakuti baba vechipiri ndiri kunoti munongondidaira batai makadai muchiuno chenyu
nongedzerai zvakare kwamambonongedzera kuna amai venyu. Ndinenge ndichiti mundidayira izvezvi ndiri kunoti sei ndatinongedzerai ikoko ndati bvuri ravo arina kurara arina kuzorora, asi ndiri kuti chikuru chandiri kuona pamuri baba isununguro yandiri kunotaura. Muri kunzotsanangura kwangu handisi kuda kuti munoparara zvisina tsarukano. Mutumbi wenyu ungaramba uchinovheya zvakare chero mukanzi maparara hakuna asingafe, asi mukazorora masunungurwa mazvisunungura masununguka zvinenge zvakakosha. Muri kunzotsanangura kwangu. Datibatai muchiuno menyu mobva mabata manongedzera kwakachengetwa amai venyu. Ndine ndichiti mudzimai wenyu ndiye handiri kutaura nezvake, asi varai amai venyu. Kune kukokana nezvandiri kutaura. Wakwete yangu. Ndati mudzimai wenyu ndivo amai venyu kwamakanongedzera. Kana mune mudzimai pamadzimai arapa, endai munomutora musumudzei. Maenda kubasa. Takaramba. Ndozva ndati mudzimai wenyu ari kupi? Vari ani? Ndichinoti tambanudzai maoko enyu zvakare. Tambanudzai maoko enyu. Sei ndati mudzimai wenyu ndaamai venyu munopokana neni here? Nokuti pekutanga mapokana neni muchita musati mambovarota. Ini ndichiti ndivo vanonosangana nemi kutsikope kwenyu. Mune nharo neni here? Nokuti ndati ndiri kukubvunzai mondidayira ndati kutsikope kwenyu vanouya muchinosangana navo amai venyu. Ndiye mudzimai wenyu kwete vamakarambana naye. Sekatira kubatsirwa ambuya. Tidayirei. Mukati muri kuda kubatsirwa musina kundipindura ndichiti mudzimai wenyu muri kumuzi. Wangu here kana kuti kwete nokuti ndati mudzimai wenyu ndaamai venyu. Ndizvo ambuya. Mudzimai wenyu ndaamai venyu. Ndizvo ambuya. Zvikanzi mukomana wako musikana wako ndouyu, hanzvadzi yangu inenge iri mukomana wangu. Ini ndiri musikana wake, imi naamai venyu, imi ndimi murume waamai venyu chero vakarara kudai muri kushanyirana. Ndidayirei. Matare vakomana nevasikana asi ekutamba nawo ndichivabvunza baba, handisi kuvamanikidza, handisi kuvati ndivasungirire. Ndiri kuti mudzimai wavo mungati havana mudzimai vanaye vanotandara. Nasi uno munganoti muka muka pane muka iyi pane muka iyi pane muka iyi, ivo pachavo imuka. Munganotenderera mukabvunza mukanyeperwa nemaprofita mukanyeperwa nesu vechivanhu, asi chero mukatirwa mapipi kuti takupinda mba tiri kunodai hapana chinomboda kumhanya pano pamusha. Munhu ngaangotaura zviripo, kana zvibuda zvobuda kana zvisipo hazvibude. Asi hondo yandiri kutaura ndeyekuti amai vemusha uno, amai vekukuberekai, amai ambuya venyu handiti nai vazukuru nevanakomana ndivo mudzimai wani. Pana anganopikisana nezvandataura. Ndiri kuti amai vekukuberekai ndivo mudzimai wenyu wamunoti musikana wenyuka. Makambozvitsanangurirwa here kana kuti ndiri kutanga kutsanangurirai? Taurai yenyu vamwe vachinzwa. Imimi ndiwo kutanga senda zvinzwa izvo. Hamusati mazvinzwa. Asi munozviziva here kuti mudzimai wenyu ndiamai venyu vakavigwa izvezvi? Ndiri kunotsanangura ndichinoti vari pasi amai vekukuberekai ndiwo mudzimai wenyu. Asi hamuna mudzimai wokuti vanhu vanoti mai vabuda apa vasuka vawacha. Kune hondo hazvisi zvekunzi ngatitei chimbi. Vakomana muruda unobatsirwa, muruda unosunungurwa. Nekuti tiri kuti tine bvuri riri kufamba, tine vanhu vari kushandisa vamwe. Vaviri ava vese vari 2 musati 1 munhu. Poshi vekutanga ndinenge ndichinoti baba vekutanga vari kutobva varemedzwa nemunin'ina manje.
Chiningina chabva charemedzani asi hondo dzihombe dziri kunodiwa kusunungurwa poshi pamuningina nekuti poshi baba vekutanga ndinei ndichiti ushereketwa wavaita vakatomboshereketawo mune nharo nazvo hapana akambofamba here akazvinzwa kuti baba vekutanga baba venyu vekutanga vanoshereketwa wavakamboita amusanyare nokuti matidedza indinotodzokera kana kutopinda mukombi mosara nemidhiya munodaira havatyise nokuti varida kusunungurwa makambofamba here mukanzwawo kuti baba ava vanoubatwa vakaita vanoushereketwa hwakamboitawo mukufamba kwavo kwete nekuda kwavo vane zvavakabata havana kuchena hapana kutaurwa kunzi uyu asi zvakanzi ana baba wako havana kuchena pane zvavakabata ushereketwa hwavakaita vakaitawo zvavakaita mumusha muno asi ane hondo mudiki zvina kubva atoremedzawo nemukoma asi vese vane hondo dzavaroda kutonoti vasunungurwe muri kundidzwa vakomana mamboti matsananguriro here kuti baba venyu vekutanga vane hondo makambozvitsanangurira kana kuti pane ane nharaunda zvokuti aiwa vakachena o sumukai mudzokere gogo chiri kuriwa isununguro asi ndiri kunoti baba mukasaita zvandiri kuda mese muri 2 nguva ichiripo ndinonozorora kuzorora vana vari kubva kuzvikoro ndine vana nevazukuru nevarora baba vechipiri ndati pandatanga kukutsanangurirai ndichinoti mudzimai wenyu ndamai venyu vekukuberekai kunyange madaira kuti hongu saka kana mandidaira henyu muchibvumirana neni ndizvo here ndichikutumai izvezvi tinongoita zvamunenge mataura ambuya sumukai muchiperekedza ndimi mukoma tungamirai muning'ina wenyu fambai fambai muchinodarika hejiyo tikuda kuti ndichitaura vari ikoko ndichingoti ngavaite so vari ipapo vari kudzoka mukoma naika fambai muende pane muti wegirini uyo handifambai muende pane muti wegirini uyo vese havatoziva uyo muti wegirini uyo arengebera kudzungaira gavapfugame vari ipapo handipfugamai muri ipapo handitopfugama takatarisawo vakatarisa handi vakatarisawo hongu mhuri yezimbabwe ndofunga muri kuzviona pari zvino vaudzwa vana baba vaviri kuti endai munopfugama apo semaziro amunoita panguva yapfuura iya takanga tichinzwa baba 1 ndo vaireurura apa vanzi vese varipo pakuvhiya kaniyo saka pari zvino vari kuudzwa zvekuita izvo zvatichada kuti tigona kuti zviri kufamba sei
vanzi vatore ivhu vorihedha nehuma ndo zvatingati zvaitika sofa. ndakumbira shumba onaka ndakutenderere wati pagwara reupenyu. Don't forget to subscribe to Drewmas Media, and remember, Drewmas Media taking you to another level. Maedha mese, vaedha vese. Eho. Hazvina kuipa. Chandati Piri ndo poshi manongedzera kuna amai. Piri ndati muende kugomo. Kugomo uku. Hakuna asingakuzive. Muri vaviri netsoka dzenyu kufamba muchiita zvama muchiita ndo kufamba kwandoda kuti mugosunungurwa nezuva rekupedzisira ramuchanzi muri kusunungurwa. Muri kundinzwa here baba vekutanga? Zviri kuendera. Baba vepiri muri kundinzwa here? Dai ndatongoti endai mbonozorora kurara ndinotema shamu ndigotanga kurova mbe yatiri kurwisana nayo yatatotanga kuti endai kwamaenda uku. Chiendai kamuimba imba yani endai kaimomo muri tu endai. Zvitakuri zvese zviuya atakuri zvese zviuya apa nehembe dzako hanzi takurai zvese zvirimo zvese nehembe chese chirumomo chiuya zvese zvirimomo zvese hanzi chese chinhu chirumomo chinotakurikira ngosumudza muchisa. Miriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekuti pogwara iri. Ndipo patinowana vana sekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa. Mbeda unakuwa na mvura. Urubuko. Zvakanaka chandaitira kuti mutore zvinhu zvenyu mega mumba. Hondo dzacho ndichikutaurirai ndichiti tiri kuita nemai zvikamu nezvikamu pachirungu mastage nemastage, stage by stage. Hazvina kunzi mbuya nekuti ndevechivanhu hazvina mhosva, tiri kungoti tiri kuita zvikamu nei
nezvikamu chero tikanzi stage nestage chiri kudiwa ndechekuti tiri kuona here, tiri kunzwisisa here kubva pekutanga, ndizvo here? Kana zvisizvo, aiwa tombomira. Tiri munhu wechivanhu, ndinorapa. Imimi muri munhu wechivanhu here? Muri gombwe here? Gombwe ndini chetambwe. Ita here? Muri asekuru here? Tiri kukumbirawo mundidaire ipapo. Handisi gombwe, handisi svikiro, handisi ndiri munhu chete. Chete. Ini ndati ndinorapa, ndiri munhu wechivanhu. Imimi muri munhu chete. Kuungana kwandaita, kwandaona kuunganirwa nevanhu vari kudei pamuri. Munobatsira here vanhu nechikafu? Munovapei? Aiwa, handina chandinobatsira nacho. Hamuna chamunobatsira nacho vanhu? Munonzwisere zvandikutaura? Hanzi izvoni vanhu ava kuungana kwavakaita munovabatsira here? Munovapa chikafu here? Sei vanhu vakaungana ava? Varoda kuziva kuti sei vanhu vakaungana, mutsanangura kuti vanhu vakaungana nekuda kwechikonzero chakadai chakadai. Aiwa, kwete. Ndiri kuti ini ndiri munhu anorapa. Vanorapa here, vanoprofita here, vanodini. Vakaprofita vanonganza vanhu. Ini ndinotaura hope. Tina mushonga uri munyama menyu, uri kuramba uchididhumira munyama menyu. Mushonga wani? Mushonga wenyu here kana kuti makaupiwa? Ini ndinoita zvokurota mushonga iyo. Muri kundirambira pekutanga ndichikubvunzai ndati ndine mushonga wandinhuhwira panyama yenyu. Mune nyora, batai maoko enyu muchidai zvandaita. Ndine mushonga wanhuhwa mukati menyama yenyu, mukati meropa renyu. Muri kunhuhwa mishonga ipapo, vasiri kunzwa, vasingaone, vasinganzwisise. Muri kunhuhwa mishonga. Munondirambira here kuti mune mishonga minyoro munyama yenyu? Muri kuramba here kuti mune mishonga munyoro wekuti izvezvi ndikatoti ndatema munhu nyora arapwa? Mune mishonga izvezvi uri kunhuhwa kuti chokwadi. handisi kutaura mushonga wegore rakapera vakomana nevasikana. Ndiri kutaura mushonga wokunzi uri kutonhuhwa izvezvi unenge washanda kuseni, masikati, manheru, kwete zvekudhara. Tiri kutaura zvenhasi uno. Chokwadi. Zvino nhau shumba vane shamba, nhau hombe baba vari kuda kubatsirwa, asi tikaita chimbi vanopachengetwa pasina mazuva 3 chaiwo. Vanobva vanzi nokuti ndiri kuti vari kuda kutungwa, ndo vanototungwa. Sekutaura kwandati ngavafambe vachienda mugomo vega, tichiti Poshi angatoregerwa Nemukoma, asi ane hondombe. Muri kunzwa nyaya? Vese vakabata mishonga yakaipa. Hapana asina mishonga wakaipa ipapa. Unovhevheta vese, hakuna unzi one kana vese. Ndakutsanangurirai baba kuti mune mishonga wenyu munyama menyu imomo, nyora dziri munyama menyu imomo, kwete dzamaitemwa makarara kana dzamusingazivi. Ndikutaura nyora dzamunoziva muchitemwa makatarisa mega. Muri kudzibvuma here kana kuti kwete? Ushereketwa wamakaita muri kubvuma here? Wandiri kutaura wandatsanangura kubva pekutanga, muri kubvuma here kuti makashereketa mukati menyama yenyu, mukati meropa renyu, mukati medzinza renyu, mukati memusha uno? Mbuya kuti makare kare ndora iwo basa iro. Ndora ive basa rekuroya vamwe ka? Saka chikomana ichi chikatanga kuti muroyiwe izvezvi muchitanga munonakidzwa here kuti akuroyeiwo mwana? Munoda here kuti akuroyeiwo? Aiwa, handibvume. Asi hamuchabvume? Maakuda kukura zvakanaka. Chikuru kuti baba, vana baba vasunungurwe.
Ora kuti uyu akatombokushandisayo. Chikodambuya. Maizviona tikope kwenyu kuti aikushandisayo nenyaya yemushonga yamakabata nemiwo. Muri kutotyisa papa denda ndiri kukutsigizai munokwanisa kunanzva vanhu vese. Ipapa munokwanisa kutova swerera kudai. Ivava baba imuka pachavu. Itori muke. Mushonga wakunzi ndati tange kwenda mugomo. Ndikati mudzimai wenyu ndihama venyu. Muri kunzwa utsanangura kwangu shumba. Zvinotyisa zvinoda kungoti vabatsirwe. Ndo chikuru muri kundidzwa vanakomana nevanasikana. Musazonzi poshi. Ndinda kuvhurirai matare ekuti vese vari vaviri vakaita zvakaipa asi varida kuita sei? Kuchenurwa. Vasunungurwe ndo zvatati tiri kuda machira api? Rechenuro riripo mucheka muchena. Raindire nespoon. Andorendiro nespoon. Manga munei? Manga munei? Zviri kuita seunge mamunei? Mamune nyama. Mucherechedzo wenyama here. Tiri kuona unge mamine porridge. Nyama. Nenge sausage. Vari kuda kubatsirwa. Muri kuda kubatsirwa. Mushono uri kurema. Uri kuremera ipapo. Spoon nendiro zvamakabata. Isumudzai spoon seunge muri kudyisa mwana mucheche porridge. Mune mwana mucheche here? Mune mwana mucheche. Tati idyisai tuone. Itaise muri kudyisa mwana. Madyisa. Kana madyisa mwana wenyu mucheche tati kana musina mwana mucheche wamuri kuona. Wamuri kudyisa ndiani mumhepo? Chinhu chiri chidhoma. Chamunodyisa chii? Chidhoma chani? Changu. Chikuru musha unoti ngataure. Muri kutinimira izvezvi. Muri kutinimira izvezvi. Muri kutotinimira izvezvi. Iwe uri mudhuze mangu ndikatoti uri kufanira kunzi ga. Kunzi ga izvezvi. Kunzi ga izvezvi. Wakabatwa. Madzibaba vakapfeka zvichena vakabatwa. Makabatwa kudai, makabatwa zvine simba. Kunzi mutirikiti bvu. Rare pasi vachengetedzwe mufe. Chidhoma ichi chiri kupi baba? Zviri kupa mushapala. Ndati mushamuno muri kutinimira naika. Pavari kutaura kuti chiswedera mudhuze, achiswedera mudhuze. Ndakakubvumba mina ndiri kukuchengetedza ine kuti ndasvika andina pane chandaita here? Kunze wogara pano. Ndine pandasvika pinda. Mosati mbuya vambofamba vakadi. Kana kuti pamwe vaudziro andina ndiri kutaura zvavanofana kudaira zvandiri kuona pamucherechedzo rwavo. Kana muri kudyisa chamuri kudyisa nhasi uno ropa muchariwana pai? Asine kukuruwa. Nditorerei ari kufana kunzi angadai ari kunoiswa achengetedzwe pasi apa. Amwiwe ropa ndiye nokuti chikafu hachichakwani. Chikafu hachichaguti. Kana kuti timochenda kapa muchifa zvenyu. Tingosaiya taita miko. Mochifa. Ndati anga achifana kunzi amwe ropa. Tisati tapendera November. Christmas kairi kusvika. Tinofana kutozopinda muChristmas pano pakasviba kunzi pachengetwa munhu. Vanhu vaunganira mariro. Itai agare pajira jena. Musunungurei.
Masona vaida kuuraya nini Masona? Musataure zvenharo kana kutyisa atina kana ruoko ruchenda pana baba kana kurova munhu. Tatitsitsi rudo nerunyararo. Ndavabvudza vega ndiri kuti angachifanira kunzi apetwe tisati tapendera November. Tinenge tine mazuva tichiti 30 November angachasvika wapenderwa. December achitanga pachemwa pano vanhu vaunganira mariro. Izvozvo musana wangu uri kurwadza ndisokwanisa kana kugara pasi. Tati dairai mega baba ndiani angachatevera wandati taurai mega kuti ndiyeyo here kana kuti baba patondove chipiri varongedzei ndivasunungure muchasunungurwawo vamuri kufanira kuverenga vari kufanira kunzi vanga vari muurongwa uye achitanga baba Bato vari kutera baba Bato ngavawe haina vanhu vaida kundirwisa vamwe Bato hanzi vaida kurwisa baba zvekuti nhau iri ndekuti vana vako vauya panapa vachitopura vachitoti vazukuru vangu ichiwapa makota pe vana vakazoguma vana vako vari vachipura nepasekura vachipiwa sadza vachidya makota pe vana vako ndakazongoona vana vati gwasa saka zvakatondipo kugumbuka kuti akosei vazukuru vangu vaiva vachiyotora makota pe pana muchiwapa sadza saka mwoyo wangu wakatobatikana seka ndonyaya yacho ava vaida kundirwisawo hapane nhau dzanga dzichitokwa dzamudhara vaidzidza handiti vaidzidza kumusoro vakachinja vakutiza kwamurifi saka kuti vauye kunoku nekwandinogara kumasvosvo zvakatooma kababa ati munozviona handina chigumbu chandakamboudzwa kuti vana vakwadya ndaitofaro kana vachiti tinodya maavho kumba kwasekuru tikunotoro mango kumba kwasekuru zvaitondifadza tari kuenda kumba kwababa wangu handina chigumbu nemi vana ndo vakangochinja chikoro vakufunda kwamurifi havachadzidza papride avaimbodzidza asina akatombondikanganisa kana ipo muti wacho kuti unguti wakachekwa zvavo mavhu dari pantaitoya chitoro tichitya kana ivo kutombotaura navo mushoko wana handina izvo here ndakuda baba ava ndove ropa rekuti vava vachafanira kuti vafe ndakuda vamunosairira madzimai vane madzimai avo amunozoti chidhoma chamataura mega nemuromo wenyu chinoshanda musikana wacho mukomana wacho mumwe ndeuyu mukoma atisikuda kakavadzana murikunzwa hanzi tsitsi rudo nenyararo tibaba kuberekai kunenge vakanzi munin'ina wababa kana mukoma wababa tibaba inevere amai hakuna muna norobaba haina nditomborwisi baba very ndinapfungwa iyo nditona matamu tori mupostori akatovaregerera kare zvese zvavanonzi vatatadza mbuya chikwambo ichi chinongofamba munhu wese ari mukati memunhu hachina kuti apo chinonzi endapa aya chiri kushandisa munhu wese hachina pachakananga chaipo chaipo polisi handichazi kuti zvingani namba yacho handichazi kuti zvamuri kufidha zviviri izvi ndozvokungoshandisa ava vaviri ndizvo ndiri kupinda umuwani mese dandati vandiverengere vari pekutanga asi vati munhu wese hakuna asiri musikana kana mukomana wei vane madzimai mira yavo imuramenyu makagara cheko
mafata here ndakamboita zvangu mudzimai asi akaenda. muri vekuroma Kwete ndakaita 3 vakaenda. zvinonzwisa tsitsi hazvisekese zvinosiririsa hazvisekese tikatarisa baba vari pekutanga mungava zvinoita sei zvinosiririsa zvinorwadza nekuti ndinenge ndichiti kosei nemhaka yei mudzimai havana mapudzi aripi muri mwanawo kuna baba hazvina musha hativatsamiri ndizvo here mafamba manetawo kuti kochii ngandinetsa ada kutraya noti rangu rigara nemukadzi ndofunga 3 years vangoenda. Kosei musina mapudzi andiri kuverenga kumberi koso vamwe vana vamusango zvavo varipo. ndati sei musina mapudzi enyu nhasi uno andiri kuverenga pamuri pamutumbi wenyu ndikati pamuri munofanira kunzi vana venyu ava munavo zvakaita ava baba ava vane vana vavo muri vana vavo muri pavari timi baba vacho sei musina mhuri yenyu mwana musikana ari kubasa ari mumondoro St. Michael's. apa muri kugara vega musikana wenyu munosangana naye kusikope kwenyu munomufarira here muri kumuda here aini kwete handisina suzivo. amumude hamuna mudzimai wamuri kurara naye here wamunototi kuhope hatisi kuti mudzimai wamuri kuti uyo wemachokwadi tiri kuti hamusati maona hope here muchisangana nemudzimai kubva pamai mudzimai wenyu aenda hamuna dzeuka munhu wacho handizizivana fesi yacho handigoni kuitsanangura. hamuone fesi asi munongoona zvichiitika kuhope muchisangana nemunhu moti chii tangotuka pamwe ndizvemusha but taurona kuti pamwe zvino izvi manje ndakuziva maakuziva kuti muri kusangana naye akaipa kuti kana ndakufambawo ndakuziva kuti ndofamba ndibvunza zvakati. asi muri kutenderana here nezvandiri kutaura kuti mune kusangana kwamunoita nemunhu wechidzimai kutsi kwehope kwenyu anokushanyirai zvoitika zvine nguva aiwa hauyeka everyday handiti mumwe nomwe anenge achivingwawo momuda everyday hati muri babarika here harisibarika here saka uyo ari kudaka mudzimai wake everyday mupei atazvinzwa achauya kutanga hanzi ari kungouya apo neapo saka hanzi ndiri kumuda everyday mudzimai wake atakuzazikisa hazvina musha tingaseka nhamo sekugara hakuna chinonakidza zviri kurwadza zvinosiya zvino ndinenge ndichiti pamutumbi wako munenge muchinonzi kuna baba kuri chicha baba ndiri mwana uri mwana saka mudzimai wekunzi poshi 2 3 kusvika wavakadzipa 4 dzemadzimai chaiwo chaiwo achiti poshi 2 3 4 vachingobva pamwe uri kuda madzimai mangani ndoda 1 wakaita mangani 3 ndozvandiri kutsanangura kuti ari kuuya kutsikope unomuda were andimude uri kuzvirota were uchisangana nemunhu kuhope kwako nomborota mudzimai wakamborota were amai vakabereka baba venyu handisati hausati wakamborota amai vakabereka baba kwete saka ndati ni fesi yacho ndoisingaona fesi yacho hamuiona ndokechiti zvino hasati zvabatana asati aunganidza mari wenyepfuma uda kumona nemuchato
Yatoda kutorora kubvisa mari. Zvakakosha zvakanaka. Asi kutsikope kwako wakamborota here kusangana nekudzimai chero usati waroora? Ndakambozvirota. Kwete kuzvirota, zvinombouya here kwauri? Zvinombouya. Woti aiwa ndikukuda bhebhuko. Saka tinofunga kuti pamwe zvinhu zvekuti kana kuti nemusikana unenge achifambidzana naye tofunga kuti pamwe kungozvifungawo zvozongoya kupi. Patakasikaziva kuti pamwe kunenge kuri kutoshandiswa. Ndakarota pamba pane zvitsuvi zvitatu. Saka zvitsuvi zvitatu izvi ndakarota pane umwe mufundisi akabva nokuku aine vechechi vachiimba. Ndobva asvika pana vanhu vatari kuda ana baba vatatu vatori matombo varove zvitsuva izvo zvitatu izvo pane shiri dzichabuda ipapo. Saka ndakangotora dombo ndobva ndarisumudza katatu so zvatinoita kumasuva. Ndobva ndarova chitsuva chokutanga izvo. Chepiri wepiri ndvarova futi, wetatu ndvarova ndibva chanopfuura. Asi pakabuda njiva nhatu dzakamhara dzakaenda dzakadai so. Mufundisi uya ndobva adzitandanisa ndobva adzoka nadzo. Wani yachona yakasopfekera ndobva aibata. 2 dzachona ndobva dzapinda mumboma ndobva ndasodzibata 2 dzachona dzidzi. Njiva dzakaita sei? Angaiwa idzi sedzauya ndakapunge ndakadzibata dziri 2. Ndibva ndaenda nadzo kuno mufundisi. Asi mufundisi uya akanga atobata imwe yachona aimonyachi pauro anamata kunamata kwakaita kuti ife. Ini ndibva ndada kuti ndidedzere kuti tipe mvura timwaye mvura kuti dzipere simba. Anozokwanisa kutaura izvozvo. Ndakabva ndasodzipa kune mufundisi uya ndobva adzinamatira ndobva adzimonya mutsipa ndobva dzafa. Ndakarota ambuya vachibva nechekuzasuko zvakare vaine mudonzvo wavaifamba nawo. Vakasosvika vakati vanhu vese vakaungana panapa sei vakaungana panapa vaibvunzana nemufundisi vakati manofanirwa kunge mandiudza kuti muri kuungana pano pamusha wangu saka zvamaita zvandirwadza. Pawakatitarisa inda takagara pamberi apo paruwara ndobva wati nevana vevana vangu muritori panapa maenda kukugarazhai mese ndoda kukuparadzai mese nokuti masvika pamusha unoyu makasobata shiri dzangu musina kunditaurira. Saka ini ndakabva ndatanga kuchema ndichiburitsa musodzi ndakati ambuya isi hatina mhosva asi mufundisi ndiyauya akati ada kubata zvinhu. Saka isusu tiripo pakuda kuti tichenurwe zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Ndobva wati chinyarara hako muzukuru ndazvinzwa chipukuta musodzi yako. Asi ndobva wati shiri dzamuri kuti dzafa hadzina kufa. Pane musikana akangodedzera kuti ambuya shiri iye yange ine zita dzese rinongoti dzanzi nemazita hanzi ndingauya hanzi handinda kutaurira kuti hadzina kuferi yakabva yapinda mukicheni. Dzimwe dzachona zvakanzi dziri kuuya upedzo dzakabva dzangoguma dzakadaro anozori zvakare. Funga kubva tichitanga hatisi kuti tiri kutaura zvinhu zvatisiri chakutanga kutaura kuti cherechedzwa kuti zvinhu ngazvibude panze. Shiri dzauya mbiridzo ndafunga muri kunzwa kutaura kuri kuita ihope handisi kunzi ngamuudzira kana kuti zvanzwi. Ndafunga mazvona muri kugutsikana here nezvaari kutaura dziveuro kubva pachitwa matare kana kuti pachitwa chiprofita dzakambofambawo here shiri sekuuya kwadzaita dziri mbiri sekugara kwamakaita zvaitwa izvi. Mucherechedzo waitika ndinoda kuti baba vandidaire vega ndichinoti kosei nemhaka yei mucherechedzo uyu uri kunotyisa uri kunovhundutsa. Takabvumbamirwa takachengetedzwa aiwa nevhu ravo nemvura yavo vaisa donhodzo matiri tese zvino takakomberedzwa nedonhodzo remvura yani yavo nekuti toda kuti vasarigwe. Hatisi kuti pochi munhu wani kwete tati vese vakabata vanobatwa hwavanawo. Mukanzi munhu wani ndati ndakurambirai nokuti vazvibvuma vega ndizvo here ichokwadi. Uyu pamwe aifara kuti aiwa zviri kunzi munhu wani uyu pamwe aifara kuti aiwa zviri kunzi munhu wani asi ndiri kuti vanhu vari ndovane nyaya idzi asi muridzi wenyaya mukuru ndewo mapadza aya ari kushanda vanhu vasina kuona sei. Mapadza aya ari kushandiswa nani vanhu vasingaona achirovimba asi achidzuka
tinoshandisa pana tinoshandisa pana mapadza ndinomashandisa pano kuti takamatarisa kudai ava vanokwanisa kumaona kuti mapadza asi ari kusumuka achienda kunorima achidzoka ari kurima mumunda menyu here amene ishemi ndimotoona ndozvandiri kukubvunzai kuti mumunda menyu chete here kana kuti ari kusakura aone kuti muri kuzviziva zvandiri kukubvunza ari kungosakura kwese kwese here kuitira kuti tidye anongosakura kwese kwese kuti tidye komana vari 2 vakatoriregererwa kudai aiwa panotonyorwa rest in peace pakatotanga kuimbuka ivo vachitiveni asi nekuda kwekuti vane shamwari dzavo dziri kuvatungamira ava pafe munopera mese ndimuchapera ende ndimune muchinzi muchapera ivo avafi vangarwara nokuti utenda huri mavari hunotombovatambudza woita kana nguva yekuti kana makambozvicherechedza mune nguva yamunovhunduka mene makambozvionawo here eze iri chandaita kuti mutore muchanoridzorera ndaisa donhodzo ndimaisa donhodzo mega handisi rini idonhodzo yenyu yamaisa papi ipo pai nokuti ndinenge ndichingotaurawo chimwe chete kuti pamutumbi wenyu iyemi munewo shamwari yenyu yakangofanana neshamwari yemunin'ina wenyu izvo mungatonditsanangurira ishe mbuya handikutsanangurira ndikutokubvunzaiwa kuti munawo here mudzimai wamunombosangana naye makarara wamusingazive handirota ambuya amurota munai makagara makasvikura kurara chaiko chaiko kunotondinetsawo mumba imo chinoita kuti munge makagara makasvikura chii ndozvandisingazive izvozvo zvandoda kuta amuzive nei imi makabata mushonga wandataura kuti makabata mushonga oraiti saka mushonga iwoyo ambuya unotenderana neni here kuti makabata mushonga weuromba ndinotenderana nemi ambuya saka chinoita kuti mugare muchitadza kurara kuvhara maziso zvatinoitawo vamwe chii endaika pamakapuwa mushonga wenyu munozvisunungurirwa ikopo vakafa here ndichaziva kuti ndekupi ambuya kopa maifamba vamurikireti zero here vamwe vakapera kufa kambuya zera tarisaimuone zvandaita pamwe ndakatora ndichiri mukomana manje kana musina kutora musatoti kwavo makatora here mushonga weuromba weuromba handina kutora izvi makatora mushonga wei ndaitora mushonga yemaraki wekutsvagisa basa mushonga weraki unorevei mushonga ndo urombwa wacho saka mokubvumirana neni here kuti makatora mushonga weuromba ndataura nhau yeuvava madzibaba bhatoni munonzi babani baba bhatoni mwana anonzi bhatoni ini ndini bhatoni tikuti munonzi babani vazita remwana Bernard baba Bernard tikutaura chimwe chete pamanga musipo tataura nhau yekuti munhu wese anonzwa here uvava watangira pana babavo pane zvinonokuvavai mukati memusana apo neapo kwete makuseni masikati manheru munononzi uvako zvinosiya zvikadaro motora kana muti kana chimwe chinhu moti enda kwenyu pane zviri kunokutamidzai mukati memusana here kuvava kwandiri kutaura mwana wechi2 ndiye aitoti akageza akatoita time asingageza achiti ndikageza ndinovaviwa kusvika ndatozotenga dhito nesauti yematombo ndakusanganisa nemvura kuti ageze ndipo zvakatoperawo asi aivaviwa zvokuti akageza aitoti handidi kugeza ndovaviwa 7 am 8 am 9 am 10 am tiri kuti breakfast kai saka ukabva na6 kusvika na10 usina umwa tii zvinofamba usina hapo kutsanya kana kuti usiri pamutsanya chinoitika pamunhu neshamwari dzenyu chii munofidhana here ndiri kuti ndinobika chikafu
kicheni ndopinda nacho ndapinda nacho maratanuri yakuti nozonzwa sound yenyoka so zvazvingopera chikafu chozonge chisisimo mundiro zvine madyiro azvo zvokuti chikafu achizopera chese mundiro aya zvinoguta achipere nguva iyoyo yese ndofuna muri kungozvinzwirawo ndizvo here asi tine nguva dzekuti 6 kusvika na10 tobva tazotanga kusvikawo kubva na3 kusvika nguvai tobva tati 3 kusvika na9 o'clock munhu anokwanisa kudya sadza kubva nenguvai na3 ka ndokwanisa kutodya sadza rangu na3 kumba kwangu ndozomwa hangu kati ndendatorova sapa ka ndendatorova sadza remanheru zvaraita handisizode futi sadza na6 kana na7 ndizvo here madzibaba ndizvo here bamba vanenge vabuya kavasikana nevakoma rambai makabata kudai mese nhova dzenyu vanotamba nhova makura kudai vanotamba nhova makura apa ndovanditambira aiwa batai apa ndovandoziva kutamba kunoita nhova chisiyai siyai zvenyu sunungurai kutamba kunoita nhova makazvicherechedza here kuti kosei nei aiwa kana ndisi kutaura zvinhu zvakafanira kuti nhova dzenyu dzitambe dzimwe nguva chei unacheche here hatizive ishe kuti hataimbodziziva kuti hataiziva kuti inhova iri kutamba taiti mhene zviri kufambawo mumusoro tiri kuti nhova handisi kuti muzvifungira kana kuti muti maifungira chii ndiri kutaura nyaya yekuti nhova payairova kuti ga maiti chii ndiri kuda kunyanya kuti nditi poshi pamuri nekuti vanhu vangu vachiti munhu wani poshi kuti nhova handaiziva kuti chii sei iri kutamba ini ndakura kudai chii chinoita kuti nhova itamba hatiziva mbuya kuti chii taifunga kuti pamwe zvipotswa zvipotswa zvinotambisa nhova here kuti mwana azvarwa izvezvi muri vacheche here muri tu kwete mune mamanzi manganevono 65 years mune mamanzi here kana kuti aiwa majekiseni ekuti muri kukura muri vacheche mbuya taparijere tikutengereserera kechitikupe zvamunoita zvine ndiro dzenyu ambuya saka tiri kudaro tinotoone zvinhu zvinototamba-tamba tatsaneiko nhova ichitamba tiri kutanga nyaya nhova zviri kutamba munyama ndezvenyuka zvatanga tisingazive kuti zvinhu zvangu zviri kutamba ambuya aiwa kwete kuti ndiri kukuudzai aiwa tiri kuti dairai kuti zviri kuitika munyama menyu muri kuzviziva here tiri kuzvinzwa ambuya kutamba kwenhova muri kukunzwisisa here muri mucheche aiwa handisi mucheche mune mamanzi mangani handina mamanzi muri mucheche here bango kwete ambuya saka nhova ikati giribu inofanira kutamba kunani kuwana adika saka dzenyu dziri kujaivha kutamba kwete zvokutamba ezimbabwe ndiyo nyaya yatinayo zuva ranhasi yakareba saka tati muzuva ranhasi rekedzai timboimisira pano asi chamunofanira kunge muchiziva ndechekuti sekuru pachirongwa chiri kuuya sekuru vazoratidza veruzhinji zvavanoita vachidana nyoka yavo saka muchirongwa chinotevera tinenge chikuunzirai sekuru vachishedza nyoka tinenge chikuunzirai sekuru zvavanenge vachiita vari pamubobobo sekuru vazowanawo zvakare nguva
sunungura vazukuru one by one vachiudzwa kunzi aiwa iwe zvako zvakunakira wakukwanisa kakuchienda uchinoita mari, iwe zvakunakira wakukwanisa kakunoita bonde. Ndiyo nhau yatanga tinayo mhuri yeZimbabwe. Regedzai muchirongwa chiri kutevera tichakupakurirai zvatataura. Chirongwa chatakupai machiona mhuri yeZimbabwe. Ticharamba tichikupai, hazvina kupera kazuva ranhasi, tinoramba tichikupai stage by stage. Pastage yatiri kuuya, pastage yatiri kusvika ndo yatoda kukuunzirai sekuru vachidemonstrata maitiro avo basa racho, vachishedza zvakare hama dzavo idzodzo, tione kuti dzinouya here. Ndo stage yatiri kukupai muchikamu chinotevera. Mhuri yeZimbabwe nthemba umsebenzi obanjiwe namhlanje liwubonile, likuzwile, ade kusenzakala, ade kukhulunywa ukhulu evuma. Le stage yenziwe khona ayisiku ukuthi ukugijima phela kuthiwa isiko kufika. So namhlanje sizalinika khonokho nthemba likubonile, likuzwisile, kodwa indaba elandelayo sizolinika phela ukhulu etshengisa abantu lokho akwenzayo, phela ukuthi nxa izikhathi zangu sezikwanile basebenza njani labantu bakhe, bangaba ngumfazi wakhe, izinyoka zakhe, lokho ade kuvuma ukuthi yebo yeyikho. Sifuna ukuthi akasitshengise ukuthi lathi sifuna ukuthi liqiniso yini bebe kuyenza njani. Asika muchirongwa chanhasi chandifadza kuona sekuru vachisunungura vazukuru, vachibvuma kuti hongu ndakakusungai, hongu ndakusunungurai. Sekurayewa ndimi mega sandaona zvakadaro. Asi sekuru vakanaka, vanobvuma kubatsira mhuri yavo. Vanobvuma, ivo vari kubvuma. Chakanaka ndechekuti vari kutobvuma kuti aiwa ndisunungurei, handichazvi hanzi zviri nani zvife. Uyezve muchikamu chanhasi zvakare paya taingoudzwa kuti sekuru 1 ndo vari kubata-bata, asi nhasi zvazobuda kuti vaviri, uyezve pane vamwe wasipo. Uyezve sekuru vakataura kuti chavari chiri kuziva chete ndechekuti Vanezvidhoma, asi havazoti zvingani, pane nyoka dzawanda pakaipa. Pane nyaya kunzima mhuri yeZimbabwe okusichazile namhlanje ukuthi nthemba izikhathi ezidlulile bekuphunyisa ukuthi ukhulu lo 1 elimjayele nguyophumayo kusithwa nguyo lezinto zakhe, kodwa ukhanya ubhudi wakhe la ule same thing, uyenza izinto ezifanana lezi yenza ngukhulu lo, ukuthi kayisiyo yedwa kodwa ebantwini bonke ababuyileyo bebamba abachiyene, akula muntu oke wabamba wathinta indaba enjalo. Plus ezinye izinto ade zisenzakala ade zikhulunywa bebevuma ukuthi hayibo lapha sokubanjwe ngabantu abakhulu. Sengwadze semhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Asi soko tisataenda maona chaunga vanhu vanoda nyaya. Ndakambotaura kuti vazhinji 90% yevanhu vanoda nyaya kudarika varume vavo kana madzimai avo. Ukaona vanhu vaungana chete so utobvunza inyaya apana rudo, inyaya chiringodza nyaya. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.